panguva ine zvobuda pachena kuti Mini Baloyi odwa nevanhu. Toona kuti panguva ine they are praising her after she presided over as the guest of honor pauya panguva ine vachiofeta the stakeholder appreciation and hostel fundraising breakfast meeting aiwa paSt Giles Medical Rehabilitation Center in Harare. Zamira mashoko paevent yakaitika yesterday yatiri kuona kuti vanhu vanouya panguva ino vachibresa na Mini Baloyi, the wife of Vice President Constantino Chiwenga. Don't forget to subscribe or like on the bell. Kuti ndapenda chikomsa rwani posta mapictures amuri kuona the video omudanyira achiti Colonel Midio Ndabo Baloyi Chiwenga officiated the stakeholder appreciation and the hostel fundraising breakfast meeting at St. Giles in Medical Rehabilitation Center in Harare today. The event celebrated the contributions of key partners supporting the center's rehabilitation services and aimed to raise funds for hostel facilities and accommodate patients during treatment. The presence highlighted the importance of community-driven healthcare and the center's role in improving lives through rehabilitation. Ndomashoko ari kubuda panguva ine ari kuuya panguva ine aiwa achibresa naMini Baloyi. Panguva ine Mini Baloyi anozikanwa kuti she is at the center of succession. Panguva ine pari kusapota VP Constantino Chiwenga kuti varambe vakamira aiwa semhini vakasimba panguva inoi vachifighta against corruption. Chinhu panguva ine chiri kuonekwa kunzi even Mini Baloyi she's being attacked. Achionekwa kunzi ndiye ari kufurira VP Constantino Chiwenga to fight against corruption. Noda kuti kubva avo pawakangosangana naVP Constantino Chiwenga avo vachipinda musvitsa, toona kuti VP Constantino Chiwenga has become prominent panguva ine achimira achistanda still against corruption. Zvitiko zvikubuda panguva ine kuri kuonekwa kunzi Mini Baloyi ava prominent and she is receiving support from her citizens panguva ine nekudefenda our own national pride. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi, abvina comment section medu udze mafunguro enyu. So subscribe or like, chit on the bell icon.